Mutamba naLuke Malaba uyemupindure mubvunzo uri panapa, nekuti vakomana togara tichikuudzai kuti zvinhu zvemunoita hazvimake sense ende hurumende yemuZimbabwe I don't know kuti yakanyatsokwana here kana kuti because zvinhu zviri kungoitika munyika yedu yeZimbabwe hatichanyatsozviziva kuti zviri kutangira kupi zvichiperera kupi, ende zvimwe zvacho zvinhu zvinotoshoresa nyika. Pamwe pacho munoblema vana vemunyika yeZimbabwe, macitizen emunyika yeZimbabwe kuti vari kupopota pamasocial media, vari kunyadzisa nyika pamasocial media, but tikatoda kutarisa hurumende yeZimbabwe yacho, hurumende yeZimbabwe ndo zvinyadzi zvacho. Nyika yeZimbabwe yatongowo zvinyadzi. Isusu vana veZimbabwe taakutongoshanda kufumura zvinyadzi, nekuti tiri kutoona kuti hurumende yemuZimbabwe haina kana zvisvinu zveiri kuita. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe inyaya inotosiririsa, nyaya inotosvota, ende nyaya iyi haina kutangira ipapa. Kumashure uko kutori neimwe nyaya yakatoitika, asi hurumende yeZimbabwe inotanga kutiza nyaya dzakaita seidzodzo. Right, journalist Blessed Mhlanga was granted bail at around 3:30 p.m. on Tuesday after 72 days in prison, but by 10:50 a.m. Tuesday he was still in prison. He was still not free. Prison authorities say court order granting him bail is missing a criminal records CRB number and has to be retrieved as signed. Vakomana Blessed Mhlanga akapiwa bail out nezuro, apiwa bail out. Tikuona ari kunzi achiri mukati nanhasi haasati abudiswa, but tikada kutarisa chikonzero chacho chiri kunzi haasati abudiswa. Pari kunzi mapepa akabva kukoti kwacho kuti aende kuprison kwaari kwaanofanira kuzonobuditsirwa, ari kunzi pane nhamba dzakapesana. I don't know kuti koti yacho kana iriyo yapesanisa nhamba yoendesa mapepa kuti munhu ngaabude, zvosvika zvichinzi dzakapesana. Dzinopesana sei ivo varivo vanhu vacho vanoita izvozvo? Zvazokonzeresa kuti Blessed Mhlanga kubuda kwake kwakunetsa, ende kamubudiro kacho kaanga achifanira kuita anga achifanira kubhadhira $500. Apa tiri kuona pari kunzi Blessed Mhlanga achiri mukati, ende nyaya iyoyo zvatongotangira paari. Vamwe vanhu tiri kuona vamwe vanhu vari kubuda zuva nezuva, vanhu vakangopiwa bail out vari kutobuda ipapo, ende tiri kuona pane vakomana vari kunzi veikurepa celebrity, hanzi munowati mai ana ava vatopiwa bail out vakabuda, ende vakomana ava vakapinda mukati, havana kana 3 days vapinda mukati vakaenda kukoti, tazoona vachingonzi vapiwa bail out. But kwada kutarisa vakomana ivavo mhosva vari kupomedzerwa yakakura zvisingaite, ende vatobuda mukati. Asi tikatarisa munhu akaita saBlessed Mhlanga, munhu akapindira nyaya isina nebasa, ende nyaya yaakapindira inyaya yebasa rake raanotoita, raanotozikanwa kuti Blessed Mhlanga ndijournalist. Akangoisiwa vageza painterview, but akakwanisa kutorwa, akasungwa, akagara mukati kwemazuva anosvika iwo 72 days. Vakazomupawo bail out, vamupa bail out vakamuti ngaabhadhare mari inokwanisa kuita $500. Ende ukatarisa bail out racho hazvireva kuti nyaya yapera, ende mubudiro wacho waakaita pabail out racho, mupiro wavakamuita, togara tichitaura kuti Myexlium Mnangagwa vanga vasungirwa nemhepo dzavo, but apa tiri kuona zviri kunzi nhamba dzapesana, mukomana haasati abuda. Amene tovada kuzodzigadzirisa rini nguvai, ende ndo imwe yenyaya iri kunetsawo futi panyaya yavanyoka yemabhunu. Ndifunga makanzwa vachitaura vakomana kuti vakatiyera kuSouth Africa, vakomana izano vakasvika vakanobuditsa mamwewo madetails avakabuditsa, asiri kumecha nechitupa chavanyoka yemabhunu nezita zvese age makore hapana kana chiri kumecha ipapo. Vakazotanga kuklema kuti chitupa chaanacho ndo chefeki, chetinacho ndo chiri correct. Tiri kuona futi kuti zvatoitika kuna Blessed Mhlanga semunyaya iyoyo ndo iri kuramba ichingoitika. Tikataura zvonzi batai musvasvange, batai murove, ende kwada kutarisa vaEmmerson Munyangadzwa vanogara vachitotaura kuti batai murove. I don't know kuti munhu ane 83 years anokwanisa kubata mwana wani kuti arove, ende mwana wani akazvarirwa kurohwa nemumwe munhu
ende isusu tichikura taitotaura kuti handirohwe nemubereki asiri wangu. Zvakangofanana vaMnangagwa amene kuti munhu wavanenge vada kurohwa wacho ndiani. Ende ukada kutarisa vanhu vakaita sana Mnangagwa veve makore avanawo nezvirwere zvavanazvo vanhu vekuti vanogona kungomuka vakamhupuka vakadonha. Ende tiri kuona vanoisa vana vavo mupolitics dzenyika ende vana vavo ndo vanhu vachiri kusurvive vachiri nemakore akawanda, asi vana vavo tiri kunyatsoziva kuti vari kuvasira nyaya yakaoma. Ende vakomana ava tiri kunyatsoziva kuti chikatonzi chatsva havagari munyika. That's why vachiluta vachinoinvesta kunyika dziri kure. Mukada kutarisa vanhu vakaita sana Mugabe baba waBhona, vaMugabe vakatozopedza nguva vachingoti vairwara kanosvika kana kashanu pa1 week vaingogara vakaflya kuSingapore kwavainorapwa vodzoka vachishandisa mari yenyika zuva nezuva. Ende vaMugabe ukada kutarisa pavakatozoshaya pacho vanga vakugara kuSingapore mushure mekunge vadzingwa pachigaro vabudiswa pachigaro zvichisimba. Ende munhu wacho akatovabvisa nemunhu wacho akazoiswa. Tiri kuona kuti ngoma ndiyo hatina kwetiri kuenda. Takatengesa mbudzi tikapiwa imbwa, nekuti tiri kuona kuti mbudzi yedu yaitova nani nekuti yaitombotipawo nyama, taikwanisa kuona nyama pambudzi, asi imbwa yatakapiwa yakutotitawo nyama isusu tisatova nyama yembwa yacho iyoyo ndiyo yakutodya isusu. Tiri kutonyatso kuti dai takaramba tine mbudzi yedu pamwe dai yakabereka, nekuti imbwa yatakapiwa ndo iri kutotipedza. Ndofunga situation iri munyika yeZimbabwe muri kungoiziva kuti hatina kwetiri kuenda zuva nezuva. Vana veZimbabwe vari kugara vachichema, zvakonzeresa kuti vana veZimbabwe vagare vachinyunyuta zuva nezuva vachitaura kuti vaMnangagwa muri kutitadzira pakati nepakati. Unozonzwa vaMnangagwa vanobuda vachiti batai musasvange. Ende nyaya iyoyo hatitaure tichivafremera, umbowo tinenge tinahwo nekuti vaMnangagwa munhu wekuti pese pavanenge vanenge vari pakamera. Ende zvinhu munongoziva tekinoloji mazuva ano yatekeshera zvisingaite tekinoloji. Zvasiyana nemazuva ana Mugabe avaitonga kwakusina tekinoloji. Ende ukatarisa munhu akaita savaMugabe munhu wekuti maspeech avo aitererwa zvisingaite, asi ukada kutarisa munhu akaita savaMnangagwa hakusisina munhu achava nenguva yekuteerera speech dzinotaurwa navaMnangagwa, nekuti vaMnangagwa angova munhu wekungoshora nguva nenguva nekuda kwemabasa avo avari kuita munyika yedu yeZimbabwe. Amene kuti muri kupaona semhuri yeZimbabwe nekuti vakomana vacho havana nyadzi. Zvinhu zvavanoita vanoita zvinhu zvinotsimbirira macitizen enyika. Ende ukada kutarisa vana veZimbabwe vanenge vachinhonga svosve nemukanwa, asi ukatarisa vakomana vanenge vachisapota ZANU-PF, ukatarisa vakomana vakaita sana Wicknell Chivhayo vanotoita kunge vari kufinhura vari kufikisa vana vemunyika, nekuti vaChivhayo vanongoshandisa mari yenyika zvisina nematuro. Ende vaChivhayo hapana munhu asinganyatsoziva nezvavo history yavo. Munhu wese ari muZimbabwe anoiziva. Ende vaChivhayo munhu wekuti akatombonyudza mari yemagetsi zvinozikanwa nenyika yese, asi vaChivhayo hapana munhu anokwanisa kuvasunga because vaChivhayo vanosapota vaEmmerson Mnangagwa. Ende tinotoziva kuti as long uchisapota vaMnangagwa usinganyadzise vaMnangagwa unenge uri free kuita zveunoda, mabasa eumbavha, mabasa eumhondi unenge uchimabvumidzwa because unenge uchitsigira vaEmmerson Mnangagwa. Ndo dzimwe dzenyaya dzetinenge tinadzo munyika yedu yeZimbabwe dzetinogara tichikungura kuti vaMnangagwa chisiyai basa, vaMnangagwa makura. Ende pamwe pacho tikatoda kutarisa vanhu vakaita sana Comrade Bombshell Geza vakazosvika pakutaura kuti inini handichatokwanise kushanda ndiri muZANU-PF nekuti vaMnangagwa zvinhu zvavakuita hazvisiri izvo zvatakaendera kuhondo. Ende vaBlessed Geza vakabuda vakataura pajekerere vakati sorry mhuri yeZimbabwe, inini ndaiva mumwe wevanhu vemuZANU-PF, ndakashanda muZANU-PF ende ndinotoziva kuti ndine zvimwewo zvezvinhu zvandakaita muZANU-PF, asi ndinokumbira ruregerero kwemuri nekuti zvandakaita taista nekusaziva. Asi tiri kuona kuti vaMnangagwa vari kuenderera mberi zvazvoita kuti inini handichada. Ende inini kunyadzisa kwese kwendiri kuita kana kuti kufumura zvese zviri kuitika mubato reZANU-PF handisi kuda chigaro, asi ndinoda kusiyira
generation iripo ramangwana rakanaka, kuitira kuti vazotaurawo kuti vakuru vedu vakatirwira tikasara tichibhenefita munyika. Tani zviri kuitwa navamunangagwa zviri kungobhenefita kumhuri yavo neshamwari dzavo, vanhu vari padhuze navo ndo vanhu vari kubhenefita.